zvatiri kuona kuti the upcoming Sabc summit zvayakusvika, vanhu vese zvavari kuziva kuti panoda kudhiskaswa nhau kana nyaya yekumozambique. Pane shocking headline rinobuda, vanhu vese vari kuziva kuti the ruling party ZANU-PF it is being accused ndokuti yakateka part pama-elections ekunyika yeMozambique. Zvinozikanwa nevanhu vese, ma-ID emamwe ma-legislators enyika yeZimbabwe anoonekwa nema-ID ekuMozambique. Vakomana vekumasvingo vakawabuditswa panapa neThe Mirror masvingo, aiwa vakomana vachinovhota. Panapa headline rinobuda panapa rinoshoka vanhu. Sanambira masviko anobuda nyuka panapa dot boss subscribe or like on the bell icon. Hapasina mazuva akawanda tichiona kuti Sabc summit yakutosvika. Panapa pane this headline rinobuda ramuri kuona rikanzi 296,000 Zimbabweans voted in Mozambique elections. Investigation iri kubuda ichibva muThe Mirror sezvamuri kuona umo. Vakomana The Mirror vanofambira nhau kuona kuti aiwa 296,000 vakomana vanobetsera aiwa the ruling party yekuMozambique kuti varambe vakaatena power, vari clinged onto power. Zvatiri kuona ndozviri kurambwa nevanhu vese zvakukonzeresa kuti the Sabc summit aiwa ichiitwa munyika yeZimbabwe, mutungamiri wenyika yeZimbabwe achichiya kunyange zvavo ari accused kuti bato rake rakanoteka part kuma-elections vinzi aiwa vanobetsera kunokambena, vanobetsera kunovhota. Zvatiri kuona kuti aiwa vanhu vakanyatsokutarisira kuda kuona kuti zvii zvichaitika, achavhunziwa here aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe pamusoro kuita uko. Chimotisa mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa vanhu zvanyatsokuona kuti aiwa ZANU-PF inenge yatova aiwa pongwe chaiyo kana avirus muthe Sadc region nemusouthern Africa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe.